Tinokuchingamidza hama vadiwa kuzvirongwa zvenyu Bible Pfupiso. Nhasi tiri pachitsauko 136 yebhuku raMapisarema. Ndini wenyu mufundisi Makiwa. Mukati mechitsauko chezuva ranhasi tiri kuona rwiyo runonzi Hallel, kureva kuti rwiyo rwokurumbidza. Shoko raMwari rinoti vongai Jehovha nokuti akanaka, nokuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Maona kuti chitsauko chezuva ranhasi chinoburitsa pfungwa yekuti pane kwakabviwa nemunhu kwaari kuti handina kubva ndega, ndiMwari wakandibvisa ikoko. Chekutanga unoti vongai Jehovha nokuti ndiMwari, vongai Jehovha nokuti akasika zvinhu zvese, vongai Jehovha nokuti akatidzikinura kutibvisa mukati meutapa hweIsraeri nekuti yambutsa gungwa dzvuku. Saka mangwanani regai nditi hakuna chimwe chinhu chatinogona kutsanangura kunze kokudzikinurwa naMwari. Kana nhasi wodavira foni chaiyo, kana wakuidavira ari kuona kuti halo ingoti nokuti ngoni dzake dzinogara nekusingaperi. Ndiri kukubvunza kuti ndiwe here kutodhiraivha mota haufungi kuti ndiMwari anoda kukudzwa? Kunzi unzi mhoro imbuya kugara kutaundi, gumbo rako kukwira ndege, ingoni dzaMwari kedzi. Tingadai tisiri panapa. Vamwe vedu vakafa nezuro, vamwe vakapetiwa, vamwe vari kurongwa kwokunovigwa, pati Mwari wakatichengeta kuti tinzi vanhu pazuva ranhasi ingoni dzake dzinogara nokusingaperi. Toda kuti tende Mwari, Mwari akuitire zvakanaka. Toda kunamata newe pamangwanani kuti Mwari akuchengeta, akutungamirire. Uzive kuti harisi simba rako kana, hakusi kugona kuexercise kuti uri mutano ndiMwari akakuchengeta, hakusi kugona kuti une mari ndiMwari akakuchengeta, hakusi kugona kuti une fundo pati Mwari wakakuchengeta kuti usvike pazuva ranhasi. Bvunzo wandinawo ndewokuti sei uchida kutora nyasha dzaMwari for granted? Ini ndau uchida kudaro nezvawakaitigwa izvo hangaifa hauchinyara manje kuti urumbidze Mwari nguva dzese. Ngatinamatei. Ishe tomutendai mangwanani ano nechitsauko chezuva ranhasi. Tibatsirei kusatora nyasha dzenyu nhando, patiremekedze zvamakatiitira muzita raBaba nereMwanakomana nereMweya Mutsvene. Kubva izvino dzamari nokusingaperi. Amen. Kana muchinandibata +263 772 204 766. Mwari akukomborerei. Tosangana pachitsauko chinotevera.